Vamwe venyu hamuzive kuti kune vanhu anonzi ana Mutape. Ana Mutape, tipo kutsanangura kuti ana Mutape ndianani musati maenda kure. Okay, vaMutape, tsanangurai tinzwe. Ndendareketapo zvekuti isusu usaite zvekutamba, tisu usatidheerera ba. Isusu takatomhoryoka chaiko chaiko, hatina chatotombovhunduka. Tisu ana Mutape anoreketwa, mukava muchizwa muchitaura kuti e Mutape, Mutape kona mune muchitaura, isusu takamhoryoka zvinhu zvekuti soka. Kana ukada kunatsa kuti tarisa chaicho, unatsonota pakatsvindwapo. Haa, isu taikura tichirye shupa dzatotaura dziya dziya, bota rimwe so remunyikwa rekuti uchipedze kurikambura soka, chifundi chinoti puti, irwo hwasha hwaite kumonerwa ngehwadzira so. Ehe, wapedze kurye bota mangwanani ngwanani so, uchikwire mugomo manje, uchichitendera, uchifudze ng'ombe imomo, uchirumwa ngemago, uchibayiwa ngetsetse, uchiita se kwakuri kuzvindirwa kuti paunokura unokura uri kumwe kumunhu so, kwekuti ukada kusukumidza so ndiwo unowa. Makomo muya muya tichitsenge mapoto emigunjaro, tichirye magai, tomwe mvura dzemuzvitubu. Iwe kai, tichirumwa ngemagunura nezvidzukuta, waimbotikonhere? Miriwo yataikambura isusu yemudondo iyo irohwa ngesadza rerukweza so, woriro kana remhunga, ukaiona unombati akomana, vanhu aifure bundo aya. E mbowa, rere, gukuruni, derere, mashizha emiuyu chaiyo chaiyo takatsotsonya, nemikakashango, mishamba nezvimwe kai. Unoti watopedza unoite mhovha kupukanana. Handichatoreketi mitorino, zvitombitombi, humbwe, tsunu, hwiza, nyenze, magandari, madandaruma, majurumbeya, mapinga, shindi, zviko. Takadambura chero mombo chaidzo chaidzo, takabachadza futi isusu. Iri michero, ha, ngatitosiyana hedu neikweyo. Matohwe, hwengwedza, nzviru, makosvo, nhengeni, makwakwa, mangwata, mapfura neshomu dzacho zvese, madhorosiya, hukudu, svosvote, matamba, tsamvu, madzvutsvu, hapana chakasaraba. Inomoti he korona koro, hatina isusu. Takatomurwa, takarukirwa godo remupambari wedu isusu. Ukaribana unobanga munhu aba nehuni. Ana emazuva ano aya ndiyozve mikandanyope ari kukura ngekurye zvinana Cerelac, yoghurt, majarini nenyama dzinobayiwe majekiseni kuti dzizvimbe dzochione kutengesa. Isusu taiita zvekurye nyama dzemudondo neshiri dzemudondo dzedze, dzekuti taitore ndande kwakupinde mujokoti, kwakobaya, wouya nayo, woikocha pahuni dzakasangana sangana dzemikwakwa, misharu, migwati-gwati yakasangana nemigashu, nekwakuchikoche shiri yako ipapo, woite yekuchidambura manje, uchirya nesauti dzemakodo dziya dziya, tutimba utu netutsodzo tunowawa. Unotaurire pfungwa kuti kanonaka, kwakutotanga unakirwa zvakadaro. Zvisisi, makwedzoto, makweture, nzviriya, hapana, takazvichwachwada zvese. Usatiteerera ba isusu. Mazvinzwira, mazvinzwira.